Hanzi, kana chubhu yenyu yeweti yazara, pindai muroom 6 vanokubatsirai. Vari kutaura mukuru wenyika. Zvikanzi kana chubhu yenyu yeweti yazara, mukuru, pindai muroom 6 vanokubatsirai. Ukaona nyika yakufara kurwara nekudzimbikana kwemurume mukuru, chiziva kuti vanhu havasisina love newe. The same way yausina love nayo kuvanhu, vanongokudzorera the same. Uri tsotsi mudhara naHope Chimwono. Uri tsotsi mudhara. Even kana kapozi kakamirwa nemukuru anoziva kuti zvimwe zvinhu tisikade kuseka but ndimi munozoita tingodaro. Even kastanzi kakamirwa nemukuru kanotange kastanzi katorwa napanhu nedomba kuti wakati chii, wawela here, uri kuita sei manje zvamanje manje. Hanzi makuponda musoro wenyika. Zvakaoma. Inini Mazimba ndakutadzai zvangu. Mazimba comment section vanhu vari kufara zvisingaite. Hanzi rega tifare kuti tipedze stress yatiri kukonzereswa neZanu PF. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonzumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka vari panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, chanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Zvinonzi nevakuru gudo guru petamuswe kuti vadiki vakutye. Gudo guru petamuswe kuti vadiki vakutye. Manje ukaita zvinhu zvakafumuka, ukaita zvinhu zvinonyadzisa, vadiki vanoshaya respect newe, ende vanokufumura, ende vanoswera vachikutaura, vachikunyomba day in day out. Day in day out vanoswera vachikunyomba. Ndambotaura makuseni zvikanzi naHope Chimwono, Munangagwa imbavha, itsotsi, doing tsotsi things at 86. Haanyare here. This is so embarrassing. Ndonyaya ndiri kufamba nayo. Panapa ndine mashoko ekuti vaMunangagwa vabviswa hembe, kusara vafumuka, vapachena. Zviri kunyadzisa. But ndashamisika comment section, nyika yese iri kufara. Kwatakuenda uku ma1 zvaakunyadzisa, hazvichada kudaro. Zvazvangoda kuti mukuru angoti handichazvikwanisi, ndaneta, rega ndizorore. Oenda zvake kuPrazi, onorima chibage chake, tichimupa masupplier, hanzi chimupa zvinonzi zveshe zvepfumvudza. Tichimupa pfumvudza, achirima zvake achidya ari kumba kwake koko, achirima zvake achiita zvaanoita, kutosiyana zvedu naye. But zvaakuitika izvi hama dzangu, ndambotanga ndichiseka, kuseka kubvaruka mbabvu chaiko chaiko, but ndazobatikana ndikati hey, kodai vanga vari sekuru vangu. But futi ndazofunga futi ndikati but sekuru vangu havaizombondisiya ndichitambura nenzara. Sekuru vangu havaizombondisiya ndichigara musina magetsi, kumba kwavo kune magetsi. Sekuru vangu havaimbondisiya ndichinwa mvura ine tsvina. Ndikati handei nayo nyaya kuchaunga, tinoratidza vanhu. Pana vanhu vari kuita basa rekukomplaina, hanzi Holly you talk too much, usati watipa nyaya. Ndikati vakomana, inini basa rangu ndechida kuti nyaya dzangu dzinyatsoti tsepete dzisvike pamongo, ndomba ndakupai nyaya. Handingouye ndichikupai nyaya isina introduction. Right.
Panapa zviri kunzi chiiko? Zviri kunzi nemukuru wenyika achisimbisa chinhu chake kuti ndozvakaita sei, ndozvakaitika, ndakazoenda kwakati ndikati kwakati kwakati kwakati. Hope uchimwona angopinda mucomment section mirai ndipaite pahombe munyatsoona zvikanzi uri tsotsi mudhara nahope uchimwona uri tsotsi mudhara. Even kana kapozi kakamirwa nemukuru anoziva kuti zvimwe zvinhu tisikade kuseka but ndimi munozoita kuti tingodaro. Even kastanzi kakamirwa nemukuru kanonge kastanzi karorwa navanhu vedomba kuti wakati chii, wawela here, uri kuita sei manje zvamanje manje, uri kuona matiraka aya, ndakukupai ese wapaziya ndiri kutochimhanya. Kastanzi kachakataurara anoda kumira akaita kakubhenderera, so kastanzi kemunhu anenge akarohwa nechi, anenge akarohwa nestone work. Hanzi uri tsotsi mudhara, zvakaoma, ndozviri kutaurwa naHope uchimwona. But izvi zvitori nani zvekuti uri tsotsi mudhara, zvitori nani zviri kutaurwa kunzi uri tsotsi mudhara pane picture iri razenge rapostwa pasocial media, and this one is circulating zvekutodaro, riri kutenderera. Malanga hanzi kana chubhu yenyu yeweti yazara, pindai muroom 6 vanokubatsirai. Vari kutaura mukuru wenyika zvikanzi kana chubhu yenyu yeweti yazara, mukuru, pindai muroom 6 vanokubatsirai. Ukaona nyika yakufara kurwara nekudzimbikana kwemurume mukuru, chiziva kuti vanhu havasisina love newe. The same way yausina love nayo kuvanhu, vanongokudzorera the same. Zvakaoma. Pazenge pakubudiswa mapicture akasiyana siyana, mapicture anonyadzisa. Vakomana zvinhu zvinorwadza. At first ndatomboseka, kubharuka nekuseka chaiko chaiko, but ndazonyara ndikati vakomana zviriko here zvinhu zvakadai so, zvimwe zvacho rega tingoita sei, tingonyarawo. Saka ndada kuti ndikuratidzei some of the pictures ari kucirculate and the people are talking about it. Handitika, this is one of the pictures. I don't know kuti in Ministry of Information vakariposta sei picture iri, mukuru akaita sei akazviitira apo. Handitika, handizivi kuti zvinenge zvichifambawo sei, kuti vanenge vachizvifambiswa sei, uyezve vanenge vachizviita sei. And then I will show you this other picture here. There we go. Apo pakaiswa kabox ako, ipicture yemukuru iyo. Let me just make it bigger so that you can see. Icho chiri muhomwe icho. Mawana pakaipa. And then apa vakagara pasi, icho chiri apo icho. Handizivi kuti mapictures aya paanenge achitorwa anotorwa sei, uyezve zvinenge zvakamira sei. Ameno kuti munoti chiyo nazvo izvi. Ndamboti hanzi gudo guru peta muswe kuti vadiki vakudye. Ukasapeta muswe honai zvaakuitwa nevadiki vaye. Kuti hanzi kana chubhu yenyu yeweti yazara, pindai muroom 6 vakubatsirei. Zvinhu zvakaoma izvi, zvinhu zvinorwadza. Zvinhu zvekuti dai vanhu vari padhuze nemukuru wenyika vachinyatsomuda chaizvo, vaimuudza kuti chii, kuti mukuru, dai maita sei, mazorora zvenyu. Zvikanzi unoreva here Malaga, zvikanzi ndiyoyo chaiyo chaiyo. Hanzi chikasi cheweti, pakaipa chaipo chaipo. Zvikanzi why not room 7? Zvikanzi 6 papa. Ipapo pa6 ipapo, pindai munumber 6 imamo. Zvikanzi I have no comment today. Hanzi I have no comment to today's menu. Hanzi handina hangu comment pa today's menu apo, ndingozisiya zvakaita sei, zvakadaro. Handitika, zvikanzi pachikomana inoita futi. Pachikomana inoita futi. Zvikanzi handife ndakalaika kana kukomenta this post. Zvikanzi nemuridzi wayo aiisa me too. Zvikanzi akuku amabika chief, chief you have cooked something big. Zvikanzi
mutorerei foni. Hanzi mutorerei foni uyu, hanzi ngatorerwe foni mukomana. Zvazvanga achimbotaura zvazviye, it might seem like majokes but people they are tired. Ukaona wasvika palevel iyi kai wozwa kuti vanhu havachada, vanhu havasi kunakirwa, zvikanzi uraya haana basa uyu, ya uraya haana basa uyu, zvikanzi this level of cooking hanzi chikasi chemutundo kikikikiki, zvikanzi chikasi here wazonyanya. Muri kuona kana tuma-emojis tiripo, zvikanzi aikaka vanhu vari kufara, zvikanzi hezvo nhaiwe, zvikanzi pachikomana ndiyoyo, ya vanhu vari kufara zvisingaite. Ndakuudzai vhidhiyo rino richitanga, onai tuma-emojis, kunakirwa kuri kuita vanhu. Hanzi maakubika mukuru wenyika futi. Regerai vakomana. Onai ma-emojis, vanhu vari kufara nekunyadziswa kwaitwa mukuru wenyika. Vanhu vari kufara zvisingaite. Hanzi data in wrong hands, zvikanzi nhaiwe, zvikanzi we now have a toxic generation. Ya generation yamazuva ano haimire inopedzera. Zvikanzi but boys Sean Collins uyo haasiriye, hanzi haasiriye mudhara waHollytain here. Handizozivi hangu. Zvikanzi hell no, that's very disrespectful, man. You are talking to the president here. You are talking to the president here. Zvikanzi hanzi kanzura zita hanzi kanzura zita raMalaga apindi denga. Hanzi zita raMalaga ngarikanzure, vakaiswa picture yemudhara rokukanzura. Pakaipa. Hanzi zoom you will see something. Right, muri kungoona kuti vanhu vacho zvinhu zvakaoma, vanhu vari kufara, tuma-images vari kukanda. Kana mukuru kana general wazongobuda vachisekerera. Hanzi maakuponda musoro wenyika. Zvakaoma. Aiwa, inini mazimba ndakutadzai zvangu. Mazimba comment section, vanhu vari kufara zvisingaite. Hanzi rega tifare kuti tipedze stress yatiri kukonzereswa neZanu-PF. Zvangu ndazvitadza. Ameno kuti munoti chionazvo on a serious note kuti vanhu vava kutamba nezvirwere zvemukuru. Pakaipa. Hanzi kana machazara, pindai muroom number 6. Siya comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako. Handisiri ini ndadaro, hadzisi pfungwa dzangu dzadaro, ndinongotaurawo zvanga ndichiverenga semaonero andazviitawo, mandazviisawo kwamuri kuti mutaure kuti munofungei nazvo, kuti gudo guru peta muswe, vadiki vakutye. Gudo guru ratadza kupeta muswe, vadiki havachatya. Umwe anongobuda neoko achiti uri tsotsi, umwe obuda neoko achiti wakundikana, umwe obuda neoko achiti uri mbavha, umwe obuda neoko achiti wazviitira weti. Kurerutsa mukuru wenyika to that extent. Handizozivawo zvangu kuti munoti chii nazvo. Iwewe isa comment mucomment section. Yakuseka tingaseke zvedu, kufara tingafare zvedu, but hatisi takutiendererei here akomana. Kusvika palevel iyoyo yekuandresa mukuru wenyika, kumufumura, kusara akashama kuti pachena. Mawani aya. Vakuru ndoziva kuti munenge muchiona platform munenge muripo panapa. Dai zvaibvira mambotaurawo nechi, mambotaurawo nemukuru azorora.
azorora zvake. Nyangwe akasapedza temu tinogona kutomuomberera totofara kuti aite sei agare zvake pashi pasaidi, kana penjeni togona kumuorganizira tomupa ozorora zvake, nekuti ndikuona kunge makuramba muchimushungurudza mukuru, nyama dzake dzakuda kuti dzichiita sei dzichizorora. Isa comment comment section wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngasangane muvidhio rinotevera.